Jamani ini ndabho. Iwe wabho kutodini? Ngatitimbe apa. Mudhara timba imega indabho. Chibasa ndechechibhad mind ichi. Ivo vanhu vacha vazorore kukrara vanenge vachingokrara day in day out. Haiwa zvazvikwezvi. Iwe vanhu vakasafabaka hatizochereba makuwa. Takasachereba makuwa hatizoboeba mari. Ndozvauri kuda here izvozvo ndinyepe? Maya Rastaman chibasa ichi ndechechitsaga-tsaga waiziya. Tokyo apa ndo patakajoina Illuminati waiziya. Iwe Illuminati utodini? Haikona ndotaura zvichisataniki bapanapa uzvizvo ndokubanzura. Isu ngatishandei chitendo kuti tiboye mari. Ini papa ndatosuwa skadi fani. Ndanaso ndakaboya mari ndoitenga. Ndobva ndanyasa nogara mukona mangu ndega murume kana munhu mbodzi anondionaba. Ndobva nda Jamani pfutseki manimi. Inda muchitaura zvemaskadi panapa isu tichitodawo basa riri nani ye. Tinenge takunoka mazambezi laga waiziya. Kana kunoka maigulu laga kadoro rezvimumumu. Saka uchatodini? Nekuti mari yoribeba. Yesaya makuru wani mabva maita sei pedu pai. And triple C here wandikutaura nayo. Aiwa ndambuya va triple C vamuri kutaura navo ka. Makuru wani sei muchita zvinhu zvakadaro imimi. Munobvunza kuti ndichikombera here muchinyatsonzwa kuti ndini ndiri kutaura. Ndo chii chakadaro chinenge ngozi ichocho. Weta is baba mudiki. Do you remember me takasangana pamashwede last week pachino chemadzimai? Yesaya mudhara ko ndimi makuru wani ndaitofunga kuti amufoneka pedu pai kudai nekudai maiziya. No young man. Inini am a man of my word. Chandataura chese ndozadzisa. Yesaya muri kuita seko mafundanga ngwere yemulonyeni. Mpunzu koinzwa kamudhara imbotenga kakreti remablack label. Musiya handiti waida kutondiuraya nedoro here. No young man. Inini handingakutengere doro every day. Handingakupe hove every day ka young man. Radha ndokupa chirauro udza kuraura wega. Mukoma wangu apa mapedzera manje apa. Zvese zvamuchafunga kutaura zvatokavhirwa ka apa. Saka madika mafundanga pedu pai. Nekasewo yangu yandinayo Rastaman. So ndotengesa mota. Apa wapedza manje mudharaka ingondiburukira ka wani waimonerera ndakanoskidha kuDonbrook uko. No listen Rastaman. Ndikuda munhu ari serious. Ndoda munhu anobatsirika. Ndima semuyuth anonge uchimachema kuti hakuna mabasa. Then tauya nemaopportunity moita mafani. Sorry mudhara ndiregereroka. Ndiyeyuyo kwamupinyi wasvotoka ndipambanjo ndikabhema. Iko zvinezvi ndakudhomoka manje. Taura kandakateerera makuru wani. Okay, now we are talking semunhu mukuru. Okay, ndine kasewo yandinayo. Saka ndikuda ma-sales person. Unenge uchitsvaga ma-customers. Then ndokubhadharawo nemaonero anenge waita ma-customer. Asi basic salary inenge iripo futi. Saka iyi commission logistics dzinenge dzakuya se-extra here apa. So kana ukaona mumwe munhu wechi2, ndokudai muri 2, mofumba kuseni pakasewo yangu mangwana. Moita basa. It's an easy job. Tikaona mashanda zvakanaka, ndokupai ma-company cars. Okay mukuru. Pane wana aripo, but why zvayo but zvekutsvaga macustomer handifunge kuti angatadzi. Okay, see you tomorrow morning then. Mamukasei maitadi? Heskani oshomole murume wangu. Uri sei hako? Ini ndiri bho hangu ndi maitadi. Pari sei padeni penyu panapa? Pari bho. Wanga warovaka. Nanda kutota uchandideni. Ndikati maybe wakawana umwe kuchikoroko. Handiti murume ndiyo kupota achisvika wachidongorera mhuri yake here naye akomana. Haya. Maitadi umana. Ko batadi vanozoita sei manje? Eka. Ndiwo kave chikuru. Iwe kandiwe kayouth kachiri kutemwa dzinobva ropa. Hede. Hayasi. Maitadi umana. Ndandauya hangu kuzobvunza kuti muchidokakirwa waya inyeri yamaitaura pai. Mina ndozotaura nababa Tadi. Ndovanzwa kuti vanoti kudii. Then ndokufonera murume wangu. Apa katori handsome. Zvekutodaro here maiti? Uri murume wangu iwe kubvira kare. Kubvira uchiyamwa ubvunza mai vako. Ko ivo vari seiko hanzi kuri sei kumusha? Muchembere vari bho zvavavo. Vaitoti vanogona kuya kuno kumachi uno kana vapedza kukohwa. Okay, uvamhorese. Okay, akawani maiti. Rega kanimboti dha. Okay, iri bho. Apa ndogona kutoenda muzukuru uyu kaini. Zvari kuita zvaritonakirwa neni kauyu. Bhuza akamudhara kaikabata dekaike hapana pai. Plus kanozovanza chisaladi mani kablazi kaikai. Manje susu wangatigondera takakura tichera migondorosi kaisu. Mira zvakooni. Kichi yabata gonzo yakaruma. Ndinyepeka muna iwe. Kwaiko pafonipo? Mudhara isu tiri maninja kana wazogara. Ndiri hondo shiri yehondo. Handikechemeche handimechekeche mudhara. Inini ndinovhura hombe waiziya. Ndazvizwa. Chindinyepaka munai. Kwai ukada kunyengerewa manje ndozvireka izvo wakataura wega. Honaka Ingrid ndikubatise bangaka. Isu hatinwe hwawa nematsaga akaita seweso. Unonwa hwawa nananodza iwewe munhu anopfeka size 14 yebhutsu. Ndo chii chakadaro ichocho? Ini ndinonwa hwawa nembinga airimani kana mazogara. Tazvizwa. Mudhara honaka pedu pai. Tadipa mashweda pai ndakatonorowa hangu mupeta ndega kamudhara gaya.
umwe mudhara akutobva atonakirwa neati pai gaya akutoti kayutimani uyakatirove bhiya tese. wakabva watodini ndinyepe ndakatetekera. Jamani gaya ndadii pedu pai ndakabva ndabhirivhisa kasiniya ndobva vatoti aiwa handipe nhamba dzako. Vakashamisika kavachiona master echika achiuya pandiri kuzokumbira kutorwa selfi nenika. Ivo siniya vacho kapa vanonakirwa namaster echika zvekudaro waiziya. Haatokuziya hedu ana chikombera, nyaya dzenyu dzomunowedzeredza pamwepo mune makisa tumapuno notujochoti zvinakidze. Gaya kakanakirwa neatika ndiye ari kutofona apapa. Apa ari kuti hanzi ndiri kuda salesman. Salesman kutodini kweiwe? Salesman asi mutengesi baire. Ndiwo baire waiwaipisiwa munguwa ndo nomakomrade. Aiwa kajama nitaona graft rekutengesa majagwa gaya. Tengesa majagwa takanopuwa mamwe ekuskidaka. Saka ininewo mangwana kubasa matamba. Matama ndabamba wako wazwa. Saka takutorwa matakini kapa chombanye-mbanje. Ndakutokuvhundunyora suti yangu yandakaenda nayo kumakadhibhokisi pandakarorama oshomore paye. Mwari wariyo shuwo. Yesaya takaenda iwe mudhara caretaker. Uyaka nemari dzedu usare nechibasa chako chekurwara njere ichi. Kasike utokupunzumura wazwa. Haikono tinonokeraba. Kuita basa rokuchisanisa panapa. Uchiswera uchiticheresa makuwa. Tiri masataniki bazvedisu. Nyongono yakoye. Saka nei baba Tadi, muri sure here kuti kutenga mota ndo best solution apa? Mai Tadi, rega tingotenga mota ka. Zvinoitawo easy kawaona. Then kana ndakudzokerawo ka Australia ka, unofanira kusara wakugonawo kudrive. Okay, saka bo. It's fine, toenda mangwani. Okay, saka bo. Pane kaseo yandawana online kairi mtown umu. Saka toenda ikoko mangwani. Okay, that's fine. Oshomole ambobva pano. Ari kuda kuziva kuti basa riya nderarini. Chitongoita kuti auyeka. Inga unoziva sichazikuteni kwawo kuti mawanika. Hainyatsoiti. Kutongoitirawo kuti tibatsire waona manje. Okay, ndichafona ouya. Ndane hope sha. Handeka tinorara. Iwe, enda wega. Handirare ndisandaona wrestling handipenge ini. Whatever sha. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwerewo imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona moshare kamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo ndinochikombera tinoboya mari yokotengera zukuru tinonaka. Kana muri kuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.